Kazwai vateveri Around-ZIM kukuchingamidzai kuchannel yevanhu, channel yenyika, channel inoramba ichikufadzai misi nenguva ichikupai nhau dziri kuitika muZimbabwe. Nhasi tine nyaya iri kutenderera mumastreets esocial media. Nhau iyi yakaitika nemusi weSunday, musi wa9 March 2025 kukereke yaProphet Walter Magaya PHD Ministries. Nhau iyi yakaitika mushure mekunge pane mudzimai akabva kunzvimbo yeChegutu. Mudzimai uyu aipomera Prophet Walter Magaya kuti vari kudanana naye uye vave pachinhano chepamusoro chekusvika pakubveserana pfuma yeroora. Mudzimai uyu anoti Prophet Walter Magaya vanotaura naye uye hakuna mumwe anozivikanwa kumba kwavo kunze kwaProphet Walter Magaya. Zvekare mudzimai uyu anoti anombopota tumira Prophet Magaya mifananidzo yemuviri wake asina kusimira. Regai ndisakupedzerei nguva, tipinde muvhidhiyo riri kutevera iri. Motiudza zvamunofunga mucomment section, uye kana muchifarira mifananidzo iyi musakanganwe kubaya button relike pamwe nesubscribe. Musare zvakanaka. Makadini? Taurise, makadini? Makadiko. Ndinofara ukadi kumba kwenyu? Kumba kuri right. Munoudza vanhu kuti ndiri murume wenyu kaini? Prophet ndokumbirawo kutaurawo chokwadi. Prophet mune namba dzangu. Tinotaura nyaya. Motaura nani? Ndinotaura neni. Neni. I want you to see what I face every day in ministry. This is what I face every day in ministry. So, imimi makato seta marriage date again. Prophet, nditorine list ya takataura tiri vaviri tikatonyora pano. All right. Makato posta pa Facebook en. Prophet, ini ndakaposta pa Facebook. Makati saka satellite vakauya kumba, I think vakazviona. Ndikavaudza kuti ichokwadi. Ndavaudza kuti ichokwadi, ndikati aiwa, imimi taurai naProphet because haisi nyaya yangu naProphet. Prophet mukafonerwa na satellite leader wedu. Ndikati aiwa, Prophet kana vachiita hazvisi chokwadi. Ndakudelete zvinhu zvavo zvese. So imimi Prophet mukadaira satellite leader wedu kuti haisi nyaya, asi ngavauye kuno kuchechi na womana ovhala. Saka ndauya naamai ava kuti tinzwe chokwadi kuti Prophet mamuchindivhara here kana kuti. imimi makambo sangana neni 3 tests 3 jet. Kanti yangotora pa phone pamukutaura. Prophet tine namba dzenyu 0780247537. Ndo namba dzangu idzi. Ndo dzandutaura nadzo kwamuri nedzimwe dzinopera na 535. Ndo namba dzangu. Ndidzo dziri 2. Ene ndinotombokusenderai futi muiri wangu. Prophet, handiti munouya kumba kwangu kana mwana wangu anokuziva iwe. Saka imimi munemba here? Munemba?
ndine dzimba 3. Dzimba 3 dziri kuChegutu. Chegutu ndine 1, then Bulawayo neimwe muHarare. Makambe makaroorwa here? Handina kumbobvira ndaita murume kumba kwedu havatozive munhu kunze kwenyini.